Sitarang tinozi Tinashe Musharu. Ndirikufara chaizvo kuti ndiri part of Lift Up Zimbabwe campaign. Nenguva yatiri yeCovid-19, tirikuona kuti vana vezvikoro vakachitadza kuwana mukana wekuenderera mberi nedzidzo. Naizvozvo, ndikutora mukana uno chikurudzira rukuru rwezhinji rweZimbabwe kuti ngatibatanei pamwe chete tinamatira vana vezvikoro kuti Mwari awanise zvemuvanava mukana wekudzokera mukudzidza. Tatenda.